Jesus, 16 minutes past 7. That's our time on Star FM, sounding good all the time. Happy new month from the After Drive team. May this month be fruitful. Tonight's on the spot is an interesting one. I am talking to Dara Owangu Joseph Garakara. So we'll be taking you down the memory lane with the one and only talented, award-winning Sungura musician Joseph Garakara, the frontman of Mpama Express. He is a qualified teacher who is also a holder of media studies degree. His hit song Idya brought him into the limelight, although he has several albums he did not namely Catch One, Zai, Chamboko, Chewaya, Forever Mine, and Kuti Zvityise. Tichange tichikurukurawo nawo vachirondedzera kwavakabva kusvika pavari nhasi nerwendo rwemimanzi. Ndo wandinawo pano, and also we're now live on our Facebook page, Star FM Facebook page, and also DJ Ola 7 Facebook page. You can check us out right now. Ndo nguva yatinoti munhu wese kuFacebook mumboona zvatirichitaura nawo pano. Anzi vanhu vari kweri aiwa pinda paFacebook muzvione kuti varipo. Tiri kugamuchira kuchirongwa baba toti makadi. Tinofara zvikuru Ola. Nini tinofara kukuona muri pano muri munyika dzino. Zvekuti du. Koma maroera kupi chaizvo kuti maroera kupi mukuru? Ndofunga mabasa ndo anotipesanisa. Kunyanya because mazuva ano ukangogara hanzi walala wasara. Icho kwadi ene ndine mufaro wangu wakakura chaizvo kunge ndine mipano pachirongwa pa on the spot. Kumushande kupi baba? Kumushande obva kumhondorongezi. Anonzi paBenura. paBenura. Muraini raMutandwa. Kana kuti Kumire. All right. Ndo pamunobva apo. Ndo pandobva. So makurire enyanga akanyatsomira sei, maybe mukati timbonzwa, Right. Ndakaberekwa inini mugore ra 1969 musi wa14 July. Ndikakurira ikoko kumhondo. Ndakaburuka paMhondorongezi hospital. Right. Ndikakurira ikoko ndikadzidza paBenura primary school. Ndikaenda kuBenura secondary school for form 1 to form 4. Ndo pandakazomboita temporary ndobva ndazodzoka kuzonyora futi A level yangu pa Ngeza high school. But upenyu hwangu hwanga hwakadai kuti ndakakurira mufamily yandingati family yaitendera zvemusic. Baba vairidza gitare. Kuita mukoma vangu vakangotanga kungoridza mbira from nowhere. Ainzi Love More Tapambwa. Tapambwa is another surname yedu. So are you related kunana Nomen Tapambwa? Yes, Nomen Tapambwa is my blood brother. Because anotori last born medu. So akashansa imwe surname. All right. Tine vamwe vanoshandisa Tapambwa, my brothers and my sisters. Kuita vamwe vanoshandisa Garakara. Chiripo ndechekuti Tapambwa ndo baba vakabereka baba. Sekuru abereka baba. Right. But Garakara ngewa tingati tateguru. Vabereka sekuru wedu. All right. Yes, ndo Garakara. Saka makazosplita pakutora zvitupa pamaitoriswa vanhu vaikutorisa vakasiyana here pakuti imimi chenji chakanzi Garakara uyu Tapambwa yet pane dzimwe nguva zvavaita vaingoti tipe mazita evana. Ana akatonyorwa pachipepa onzi Ningi Tapambwa wangotora zvakadaro vachitora birth certificate. But in our case pakaita nyaya yekuti mamoskens anga awanda munomu. Saka pakaita suspicion yekuti vanogona kunge vari kutoresa mamoskens kuti vave vana vemunomu. Saka vanga kuti tipe chitupa chababa tione seneme iri panani pababa ndiyo vaizotora. Saka seneme yekuti Garakara yanga iri pana baba. Saka takazongoipiwa because of that. But sekuru wedu isu ndi Nomen vazopuwa Tapambwa. Saka Nomen akaenda kuUK akwanisi kudaidza mukoma Garakara kuti wauye tokwanisa. Kana kuti one of you akatorwa nenguva akwanisi kutora mumwe chete. Hapana anomirira umwe papa. But varimo zvavo mufamily vane maseneme akadaro. Zvokuti vanoti Garakara variko zvokuti ndivanogona kutongomirira masisters. So ari kupi Nomen anyanya kuti nyaya jambomunzwa kakambomuona. Nomen is concentrating nenyaya producing. Ari producer music. Ane studio kuchitungwisa. Plus he is on a program a degree pa Zimbabwe College of Music. All right. Saka maybe ari kupedza next year I think. Anaka kupedza. Anipedza next year. No, that's powerful. And pane mamwe interviews amaita munotaura mimi kuti
maiona mukoma wenyu achiridza mbira zvinova izvo zvakaita kuti zvakakutorai moyo wenyu kuti mufarire kuti muzoridzawo futi mupinde mune zvemusic ichokwadi ichokwadi chakaitika ndechekuti ndaitarisa nekuteerera achiridza mbira but that instrument was a sacred instrument yekuti vana vadiki vaisabvumirwa kuibata saka aiti akaridza achipractiza paanopractiza payo yaisiya yakahengwa mudenga pairerwa chipikiriso mudenga mumba mukitchen meya yohengwa mudenga beyond the reach of us isatiri vana saka one day what I did akaenda kutownship kwainda vakomana nevasikana kunoshanya kunovhakacha saka ini ndakatsvaga chituro chaigarwa nababa mumba ndobva ndakwira pachituro icheche ndobva ndatunura mbira iye ndobva ndatanga kunzwa saundi yezvaaita se zvairidza ndobva ndatanga kutsvaga maki kusvika ndawana chiwana ndonga ndakaenda kuridza nonga about 3 songs ndisina kubatwa ndisina kudzidziswa plus ndaitya kubatwa kunzi ndikabatwa ndairohwa kunzi hazvibatwe so one day he came back very early zvokuti tasingatarisirwa kusvika nguva iyo ndobva aona mahashasha bhizi ndiri kurova ndobva pakangopinda pakangoapira pandandiri mandandiri ndakabva ndadzikanda pasi zvekuvhunduka ndakati nhasi zvangu zvemoyo but akanditi no mfana torambira ridza toni song number 1 ndaroha anakirwa yechi2 anakirwa yechi3 akazoona upi zvinhu izvi ndikati handichingotarisa ndichingoona muita sei muchiita saka zvachingondinakidza zvanzi kwakadii kundiudza ndakakudzidzisa kandaitya because zvinoera exactly saka akazondidzidzisa manje from then on aondidzidzisa kuti no kana uchida kuridza yakadai chidai chidai saka ndakatozotsvagirwawo rangu gwarira rekuti munge muchiridza achitondibvumira ndichishaura. And you grew up surrounded by people who were passionate about music. Your brother vairidza mbira motari nezvadzidzo, your father vairidza zvakaita mbira negitari as well, and your mother was in a choir as well, church choir. Saka toti music was inevitable. Yes, you can say that. Zvakanakisa chaizvo. So toti imimi pamakatanga kuridza mbira mama muzera ripi? Ndonga ndikati grade 3 ndipo sakatanga ndiri grade 3. All right, I was very young. Very young. Kutaura kuma 9 years, 8-9 years. Which year? It could be 1970. That's way back. 79. Yes. Saka chakatanga imbira kozoya zvekuimba. Kwandiri chakatanga imbira. Ndatanga mbira tatakwenda kumabira ndazotanga kunoridza mbira maisvikirwa vanhu alright grade 5. My teacher ainzi Goromons and teacher grade 5 right used kuti ndikarovha on Monday aitoudza vana vachiko kuti akarara kubira because aitoenda nekudzimba dzavo tinoridza mbira idzodzo. Alright. It was such an embarrassing situation nekuti vana vese vanaudzwa kunzi akari kubira handimaona saka asi ina handamboita give up. You kept on. Saka ndakazoenda ndichiramba ndichiinda kumabira kwaya namukoma. There is this time yekuti mukoma vakauya kubira vakadhakwa. He used to kushaura to lead us when in singing kana chiridza mbira. Saka that day zvazvakanyanyisa he couldn't sing. Saka pavakada kuti vaimbe he could make madiscord asingaiti kusvika ndazovatswinya ndikati kusvika ndati blaz no haiwa zvaita sei zvakwana zvakanisa toita sei kati mirai taridza vazotanga kushaura ini vanhu vakanakirwa ipapo ndopandakadiscover kuti I can sing. Ndakaona kuti mama pamuzera upi? ndakakuta form 3 now. Okay, form 3. So I understand kuti kwakune group called chikwata chainzi icho mhuri yekwaGarakara. Yes, ndo chandototaura icho ndo chikwata chacho. Saka chii chakazoitika? Makachakazofamba sei chikwata ichi? Chakazongotiwo nekuroorwa kwaita vanasikanawo nekuzotiwa vakazofamba kaenda kumabasa plus mukoma vangu vakazoita problem
mental health. Mm-hmm. Saka zvakazonyanya kujoinisa isiwo takazoramba takupesawo zveeducation takuona kuti rega tingodai pamwe zvingaite exactly. So at what age then did you decide to pursue music as a career? As a career, I decided to pursue music when I joined the Zimbabwe College of Music for a diploma in music in Economics College. That was 2003. Okay. 2004. Ipapo ndakave exposed. Munhu aindicha guitar ndimono mkundu. Clive mono mkundu. Yes. Ndiakandicha guitar. All right. Ndiye akandiratidza kuti guitar rinoyaso because ndandadzidza zvangu before. But ndiye akandiudza kuti guitar rino zvese zvemascales zvechichichi. Yes. Then ndakazenge ndakutobatsirawo maartists parecording. Ndakunonoridza. Ndakaridza nechikwata chainzi Ethnic Post chaitungamirwa wainzi Andrew Mamvura. Okay. Akamboimba kasonga kainzi zvakatoramba mai ini ndichagara ndega iyoyo. Exactly. Saka ndakaridza bass pasong iyoyo ne rhythm guitar. Okay. Yanga iri maravi type of music. Oh yes. Saka ndikabatsira magospel akawanda amairidzira. Yandairidzira. So imimi pamakapedza O level. You worked as a teacher before mazoenda zvenyu kucollege uku kwesoko. Saka toti passion yenyu yanga yakarerekera kupi kudzidzisa here atoti kune zvimimanzi? Inini in my life ndakazvipira kuti ndoda kudzidza zvinhu zvakawanda. Even ndisati ndatomboenda kusecondary education. Yes. Ndaita zvinhu zvakafanana zvecarpentry, kuveza-veza. Kuita zvegardening chaizvo. Ndaingoita maprojects akangosiyana-siyana. Even kana kukanya zvidhina kweko yapara chaungambondichaura. Ndaitorova. Saka ndandiri munhu ndaitya kuti ko ichi chakaramba. Ndozoenda kupi. Exactly. Saka ndaigara ndakaprepare kuti hai zvikandidai ndodai plan B. Yes. Yesterday I was talking to someone achiti you should always have a plan B in life. Yes. Chimbofunga kuti kana ukafa what's going to happen to your kids? Chimbofunga kuti so what's going to happen? Chingotora ma scenarios ese chingoita in a plan B mu life yako. Yes. I think it makes sense for panesha mukutaura. So ladies and gentlemen, I'm talking to Baba Joseph Garakara on the spot. The takadanana hitmaker is in studio right now. You can check us out on Facebook. I'm talking to Baba Garakara right now. Varipo pano. So ndinorangarira mune gore ramakaita demo renyu richirambwa kugrama. Rakarambwa kumarecord labels akati wandei kuzodzama ramaenda kugrama igore ripi? That was 2003 yoye. Muchirambirwa because ndakanga ndari pacollege of music papa nemafacilities ekuti ndokwanisa kuita mademo. All right. Because of pacollege pane mainstruments everything. Yes. Saka ndaita mademo angu ndichibatsirwa nananomeni ivava nevana mono mukundu varipo vamwe vacho. Saka ndaindikaita demo reariya ndaiendesa kugrama kana kuzoita MC. Neku-RTP ndo macompanies angari renowned by that time. Saka ndaiendesa ikoko waigona kungoudzwa kunzi it's not impressive. That was the comment they would say. It's not impressive. Yes. Kuti unyasonzwisa kuti papi chaipo. Exactly. Because I needed it to be built. Exactly. Do the up and up. Apa dai wakanga waita say. But that's what they would say. Exactly. Ini ndakangozvigamuchira. But I didn't give up. Exactly. Ndakangoti harisi kunakidza. Ndotanga kutsvaka kuti chingava chisiri kunakidza. Kwakuzoita sei. Saka ndakazoita imwe time yekuti ndakarekodha nechimwe chikwata ndiri backing vocalist. And producer wadanga ari Jabulani Love. Okay. Anga ari ku Diamond Studios. Ndiye. Saka Jabulani Love akazonzwa akanoti ari panonzi Wilson Makono. Is now a chief akunzi chief ndanga. All right. Kuzaka uko. Is now chief. Saka ndaimubatsira pamavocals. Saka pandakaita mavocals producer wakanga ari Peter Mparudza. But Jabulani Love was there. Ari paside.
saka I discover kuti Joseph got a very good voice. Chiri kuitika. Ko wadi kuita demo rako ndipa. Ndobva ndati haora ndoita demo re. Ndobva ndariita. Zvakanaka demo re. Ndobva apasisa 4 songs. Handiti. Right. Zvakansinda noweka on these 2. Ukatsi pakati. Ndiri pakati pakutoweka. He phoned me. Zvakanzi Jose, I know you can do it. Ndakukupa date. Right. Iwe chinda uno practice chete. That was 2004. Ndakutopesa college. Right. Mamuri muna June. Ndobva ndipa date pa. Ndobva ndabva nangoresawo. You know the group ainzi Guts, ainzi Axon Guts. I remember uyu Jawi Evidence Jawanga kwatongai. Then Jawi Donald Gogo was one of anga changobva kwa macheso. All right. Then tatina Aaron Tom airidza madrums. Saka inini nome nairidza rhythm, nechazotairidza chipa papa. Airidza rhythm. Saka takazoenda takanorekoda takadaro. Ndobva taita first album idainzi Uineni. Right. Taiti kana Uineni ndinewe. Raka receive sei album irori. Zvarakaita manje album iri harina kunyatso market kwa zvakanaka. But ku radio kwarakambonzi ridzwe kuRadio Zimbabwe. But harina kuzonyatso because havana kupusha from RTP. RTP. Oh yes. Yana kupusha zvakanaka. Saka what I did, Jabulani Ndlova anga andipa master CD yechi. Album mirror. I took the master CD ndikaenda naro graph. Right. Said demo. Iri master CD. Master CD. Ndopa wakaenterera wakati this is good. Ko itai kuti awe azorekoda. Ndatofonerwa mandanorekodha kugrama manje. Ndichirekodha kugrama handauzorekodha masongs iwayo. Makazita mamwe. Ndopandakazita Idya banana. Tapinda. Ndo ndakazoenda kunorekodha manje kugrama. That was in 2000 what? Yanga ya 2006. 2006. Yeah. Wow. And how did Grammar Records, change your life? Right. Grammar Records yai batsira kuti wairekodha everything mahara. Warekodha mahara, womaketerwa, wodistributirwa. Iwe ngozonotora maroyalties ako 87% yawana kupawa. They would offer you a percentage, but ukaramba uchiimprove, vairamba uchiimprove all of the percentage. Exactly. Saka chakatika ndechekuti how they improved my life ndeyekuti 2007 ndakarekodha the third album rainzi Catch One Izai. Papana na Zimbabwe. Right. Vakanga vandipawo a motivational chinhu kurudziro yekuti kana song yako ikadarika 5,000 copies in a week tinokutengera ma-PA system. Okay, sound system iri munge mchishandisa mabendi. Kumabendi. Saka yakabuda on a Tuesday. By Friday yanga yatobhita the target. Idya banana. Aiwa ndikura kwete Idya banana. Idya banana yakaenda ichipika bichana but noda kwa Idya banana vanga wakuziya. Saka yakangoti in 4 days yanga yabhita 5,000 copies. Wow. Yatova kuma 6. Saka it was under Elias Msakwa. So I received a phone call yazosarudza PA system. Yaurikuda. Wow. Pamano choose yakanaka. Banana choose. Muchiri nayo here? Ndinayo, but zvimwe zviri kusakara tichibvisa tichitenga zvimwe. But ma-pieces icho naicho zvichiripo. So tingati yakakuitisai mari zvakadii album iyi. Ngatimbodzoka pasong yacho yeIdya banana. 2006 pamakabudisa album irori tapinda. Song iyoyo yakaita a hit song yakakuwinisa zvakaita ma-awards. Makawina which one? Which award? Ndakaita best upcoming. The most promising artist. The best song. The best song of the year. You see? So yakakupai mari yakadii yakachinja life yenyu zvelevel ripi? Financially. Yes. Ndingati with the song I could afford to
buy a car. My first car was MP300 pickup. Wow. Ndaenda kufamba naye ndichiita my shows. So this car, you bought it yourself or grandma bought it for you? No, I bought it myself. Wow. Because there was a certain time when I checked my account. Wanga kusama Rimwe account. Ndacheka Rimwe account. Ndakangoenda pa ATM ndichingoti reka ndonoti. Zvakamira sei? Ndaiziva kuti ndo mwedzi watopiwa mari. Ndakaona mune bundu remari. Makanuna. I had a friend anga achisenza kumakase. And that friend akabva andadvisa iwe shamwari ndo mukana ligandita sei tironge utsvage bank check tonobhadhara pane motikari yakadai. Wow. Apa time masina motikari? Ndandisina motikari. Wow. And inendera kuti mbonza kuti how was the making of that song Idya Banana? Yes. Song iyoyo ndaibva zvangu kubhawa, to be very honest. Yes. Ndandiri panonzwa Makawara primary school kumhondoro pakadhani. Right, pakadhani yeah. Saka pakadhani pamashops ndikwataenda ndikunotandara. Right. Ndakatobva ikoko noka around 11 pm. Ndakatonaka zvamuchiti ndakundienda sei ndakunozorora. Saka along the way ndichitofamba kubva kutownship kuenda kuchikoro. Yes. Then this tune came to my mind. Saka ndakangoerekana ndakungoimba kuti mudiwa kachindida ndaperera zano handichina zvino ndapererwa. Ipapo ndo pandaingogona chete pakadaro. Ipapo dawe mundodze pa line iroro. Ibhebi ripe mama chipfimba panguva idzodzo ranga risati rabvuma. No, changa chaitika then ndandatorora. Para kurora of course. Ndandarora. Batika. Kurora of course ndara kutaze. Aiyo. Chaitika ndeyekuti zvanga zvaitika previous in my life. Yes. Saka pane munhu akandiramba mukusikana zvakandirwadza. Ndichimuda zvomuda. And do you still remember the name? Even no. I can't disclose the name. Okay. All right, that's fine. Zvakaitika ndikarwadziwa zvokuti mozvati chi ndakazongonzwa, in fact ndaimupfimba for a long time. Ndichitomuti sometimes ndikatambira nditembera ticha ndaigona kumudedza kuti yandogadzise musoro salary yese zvekupemwa zvezvo ndotomupemesa musoro ndotomutengera kasmall grocery ketusipo netumaperfume and whatever handiti toenda zvake ndopaita ndavasisita zvina anodyiwa hataura haisi ndakutaura mai akapedza kudyiwa. Yes. Unotaura wazopedza ndozotaura wapedza kudyiwa. Yes. Saka the other day yanga itori holiday yeEaster. Ndatoti rasiriga nditosimata ndindotownship ndosangana nechimoko ndaiziva tosangana taiungana patownship. Ndasvika patownship ipapo ndakutomuona ndatovimbirira farira chiti ndepi ichichi. Saka akangonditora aside zvikanzi Joseph, I'm very sorry, ndiri kutoroorwa izvozvo. Hey, ndara muri ndanafuka song ya Enzo. Iwe uripi ibaba ne noise baby rakorarorwa. Iwe ndakadzokera kumba unopinda mumagumbezi. Urani butsuka. Kunopinda mumagumbezi. Butre job straight mugumbezi. Because pana chaona pa area kuti chinochikuitira zvakanaka. Yeah. Saka ndakadzokera kumba ndakanora. Saka zvakakuaffect hai? Zvakandiaffect. Saka tingati ndo zvakazocontribute mukunyora kwenyukambo. Yes, zvaigara zviri mumwoyo mangu zvichingodzoka kuti pane zvandakaituka zviya. Yeah. Ko vhesi irori kuzoti Idya Banana iri mamuchiti chii apa? Right. Ibanana ripi? No, hapana banana. Zvakafanana nekuti tikatimedza firiji, pane firiji. Hapana firiji. Nyatsotiudza zvamaireva kuti Idya Banana mutauro singwi unoratidza kuti watinongoti no nyevenutsa. Banana is a soft fruit. Yeah. Plus rinorapa. Ameno ndakazonzwawo nevanhu vakutaura vakawanda. Yes. Banana ukaripa murwere unoona kuti kana urwere hwanga hwakati kwirei unatomboti nhasi zviri nani Adya Banana. Adya Banana.
kuda kuti pane zvaone vaona change ine kuda kuti pane kakuimprova kanoitika saka murelationship ndaifunga kuti ndikamuti dya banana pane kuimprova kwanoita achambopfavirirawo so kuti zvinhu zvifambe toita sei. Alright. Yes. So mudhara mazoita song yaita hit song munhu nyangwe hazvanga aorwa haana kuzombodzokwa kuti ndakaita wrong move pa Jose so chakatoitika manje mu-relationship yake no I didn't wish for that. Yeah. Haana kuzombonogara kumarriage abva asiya then taingosanganawo I never showed kuti ndakarwadziwa nazvo ndaitongo but there's shonaka yoti payakambonaya payakambojenga something like that but ini ndandatotsvagawo kukuzororera ndiri but kana kukonfirma nyaya yairipo but haunowa kuona kuti hazvichaita sei hazvichaita chinenge chisasaita maybe kuzotora kuisa mumba ndamamatowo married but maybe zviri kungotiwo life ifambire mberi aiwa nyaya yakanga iripo ndekuti kubva kwakaita haana kuzonyanya kugara kuarea yataigara tichionana akatozomuvha aenda kuSouth Africa ndokwaanga nanhasi ndokwaari saka nguva yekuonana sometimes pano yamaholidays pamwe ndisina kutoenda kumusha kwacho saka hapana nguva yekuonana zvakaoma but timbonzwa kuti makasangana kupi nechikwata chemambokadzi vari kupi kana vamazuva right ndakanga ndiri kunonzi kuBaghdad Stadium kukwekwe taenda kugala right ndichiridzirawo gospel group rakanga radedzwa kugala saka tatiri backstage chingoona magroup achidedzwa saka ndakaona kwakune Girls La Music Girls La yakatambira Alik Macheso usiyoyo then mambokadzi ikatambira Tongai Moyo pane song yekuti zake yofamba iyoyo ndo yakatambira saka song yaTongai Moyo ndaida se iyoyo yekuti zake because yaindirangaridza ndakaita Bible knowledge saka ndaifarira that story yazake saka ndakati ndoda kutomboona vanhu vachitamba ndakatobva kubackstage ndokuenda kufront ndikaona vachitamba Enesia was their leader wemambokadzi vachiriko Enesia ariko akazomuvha to UK nefamily yake ndokwavari saka ndakazotaura naEnesia ndaona kuti ndakati no ina I've got a song that was 2004 yandiri kutaura Kati I've got a song ndoda kuti itambwe nevasikana so itambwe nevakomana because I used to watch vane Dani Enkobo veku DRC vaitambirwa nevasikana chete papasina vakomana saka I used to appreciate and admire kuti this is good saka ndakazotaura naye akati hano kana mangoita song yenyu mungotibata akanipa namba dzake saka ndakazondaita Idya banana Elias Musako anobva andifonera surprise ndiri kutori kubasa zvakanzi your song is very good ndoda kuti yozoita video ndatoisa budget everything paside ndikati habo saka ndakubvunzwa kunzi kumadancers unawo here ndakati madancers nawo ndakati ndine mambokadzi batai mambokadzi namba dzawo ndedzidzi ndakatosvika kunoko zvese madiresa zvazogadzirika macontracts esasainiwa that's nice. So mune mamwe maalbum here amakaita anodarika maybe akatambirwa kana amakaita anopfura Idya banana pamaprojects enyu ese amakaita right iyo yandiri kuti catch one nezai yakatambirwa zvekuti ikatengesawo zvekuti then yakazoteera iyo yainzi chamboko chewayo iyo manje yakatambirwa nevarimi vefodya ndopatanga kupiwa varungu maUS varimi vefodya maUS vakaitenga zvokuti nichindawo kunokolekta mari kundakatoona kuti zvaitaka panapa saka tichibva ipapo pana yainzi futi yainzi kuti zvityise papane 2 songs one yainzi musiya akadaro yechi2 yainzi chindipowo pai
dzakaita mukurumbira idzodzo even paRadio Zimbabwe dziri pama-top charts. Dziita number 1. Great. So panguva yenyu kwange kusati kwaane ma-digital platforms. Yes. Like these days we've got YouTube and Spotify, Audiomack, you name them. Yes. So maita mari sei? Mari yakanga ichiitwa through collection of royalties kubva kuRadio through Zimura Radio taiwana ma-royalties. Then Grammar ikatengesawo yaitipo ma-royalties. Then isusu maidaita ma-live shows. Ma-live shows aibhadhara. Right. Because mari yanga iri kuvanhu. Maitobva nayo. Taitobva nayo. So are you still taking some, royalties? Right. Iye zvino takazojoinwa maplatforms ena YouTube. Tinotora because vanhu vachiri kutiziva vanolaika vanoona vanovhiwa whatever vanosubscribe. Neikoko kuna nazimura. Zimura ichiri kutibhadhara zviri nani, asi zvekuti notiwo kana wakwana because this time wakakaita zvekuti wakutipa twice kaviri pagore. Saka at least zviri nani inoyo iri nanu inoyo yekuti unokwanisa unotenga kana kagrosari kemba. Mombe haizokwanisa mombe haizosvika kombudzi pamwe mbudzi. Saka tingati mbudzi inogona kutenga hai mbudzi kana 2 kana 3. Tingati music iri kubhadhara here? At the moment I cannot say that. Why? It's because maybe panyanya competition yekuti pakanyanya competition unoziva kuti vanhu vanogona kuvhiringika, right, kutadza kuziva kuti chakanaka. Or maybe rather should we say you are not, or you are failing to move with times, kuti munguva dziri kuchinja zvakadai and to reinvent. Ayo tiri kuita. Inini ukateerera sungura yangu haisi sungura yekuti inoramba ingori static. Isungura yekuti ndoti izvozvi I've got a song yandakamixa maravi nesungura inonzi famba zvakanaka. Ndakaimbira a friend who passed away. Even ndine mama song, pane song yandoti ndakarota. That song yandakaimba nechirungu yekuti keep up the pace. Yes. Song hiyo ndakairota ndichiimba na Dr. Oliver Mtukudzi. And I approached him, taizivana. Exactly. But that was the time yanga atanga kurwara. Saka hada kuzokwanisa kuita collab na. So makatoirota nechirungu. Saka ndumiso now watopfurwa panyaya yekuti you are the only man who dreams in English. Yes. Baba Garakara also dreamt in English that song yakavakaita. Yes. I dreamt it in English. Yes. Because you always say I'm the only man who dreams in English, but vasatanzwa kwandiri. So exactly. So my name music iri yamakaiswa pama digital platforms. Pane latest album and ndazozoudzwa nasisi kuti mazuva takuisa online. Yes. Ndakatouya ndikaisa ma-CDs perception. Yes. Saka inonzi farirai. That one iri kufarirwa zvokuti pa online app. Okay. Ndinoziva kuti makazenge maenzera zvemhanzi kuchikoro. Tingati makazonostadha chii kuchikoro? Kumhanzi. Kumhanzi taistadha music ndingangoti iri muwhole world. Yes. Because taiita music, traditional music yemuAfrica, tobva toenda western music. Chese an aspect yese music, theory, practicals and whatever. Great. So muchikombea mimhanzi yekare neyakubikwa mazuva anaya muri kuona sei? Mutsauko mukuru uri papi muchitaza mabikirwa zvaitwa nezvaakuitwa izvezvizvi? Ndinoona kuti kudhara pfungwa dzedu dzainyatsopinzwa pachitiko chekuita music. Pane painyanya kudzamiswa pfungwa. Unlike iye zvino ndoona sekuti kazhinji tinenge tine idea tetawana yekunyora song. Idea inoda kunyatsodevhelopwa kuti isvike pakuburitsa
zvauri kuda kunyatsoburitsira kuvanhu. Kana kuri kuti kudzidzisa, kana kuri kuti uri kuyambira, kana uri kuti uri kuita sei whatever, pfungwa yako zvofanira kunyatsobhebhenuka kuti unfold, vanhu vachinyatsogutsikira kuti ndozvo chaizvo zviri kuitika. Ndizvozvo. But iye zvino tinongoona kuti that kind of seriousness haipo. Kungoti munhu anongononga kana kuti anongotora already song iri mu-public domain, saka tagara toziva dzedzi, ongodzishandudza otona atoita mukurumbira, plus haana zvakawanda zvaanowedzera pa-the song, ana achingoimba exactly the way it was sung before. Yeah. So izvezvi tine vechidiki vari kuita sungura vari kuuya hot the likes of ana DT Bayo Mudimba, ana Mark Ngwazi. Ndeupi muri kuteererawo mazuva ano? Indoteerera vese vese. Handina kuti ndinoti ndinofarira, as a musician I have to listen to everything, almost everyone. Vakomana vari right, vari mudirection yakanaka, ende ndoda kuvatenda pakuti vaedza kusimudzira sungura, because payanga yava chaipo yanga yakuda kudonha, yanga yakuda, hayanga pademise chaipo, hapa pasina kumira musha. Ndingangoti pakangoshayika mukomatonga imoyo, ipapo pakatanga kuda kuita ma1 ekuti music yanga sungura yanga yakudzikirwa masho. But now because of these guys, we have hope. So vazhinji vemakore aya kuma early 2000s vakapera kutisiya, vazhinji vakapisa nguva idzodzo, vakarwa pasi, asi muri mumwe vanhu vachiri vapenyu, munonzwa sei knowing kuti muripo ende makanyatsosimba kudai? Ini ndinoda kutenda Mwari, kwaisava kugona kwangu, kwaisava kungwara kwangu, asi kuti Mwari kana aine chinangwa newe, uyezve achitenda kuti uyu mwana akatendekawo, haanokuvhikirira zvakawanda unopesaniswa nazvo, because zvaida kuzvibata chete, ende kuzvibata ikowaisa kuzvibata kwokufunga iwewe, indoona sekuti kuzvibata kwacho kwaiwe kwokutofemerwa, because paripo pambo kuti unosangana nemumwe muedzo, wotoona kuti muedzo uyu pamwe haukundike ichokwadi, but waizoshaya kuti chicha said. I remember ndoda kutaura this story. I went to a certain show iyi yakanga yakarongwa nevanhukadzi vembawa, vakaronga kuti Garakara ndewangu, anoridza chakati ndewangu, anoridza chakati ndewangu, anoridza chakati ndechangu. Handiti vakatigovaniza tisachasvika, saka time takasvika paya handiti, you know what, vakatotaura openly kunzi mukasatedzera zvatiri kutaura izvi hapana pamuna show yamuita. Takada kumbozviresist, but mushow hamuna kupinda vanhu. Hamuna kupinda vanhu. Kosei vakanga vane influence muarea iyoyo, saka makatozoguma madanana nawo kuti vanhu vauye. Ndozvatakatoita, kwete zvokuti kwete kudanana zvekuzoenda kadeep takango pretenda as if taita sei tabvumirana nepfungwa dzavo. Ndobva tanongoti tobva tavatora, ndabva tavoisa kuVIP, tobva tava pabhenji ndobva vagara, nhasi tiri kuenda nemafesi, bhendi ndobva razara, vakapinda vanhu, because vanhu vanga vakangovharwa, vachiita vasingadi vai vasikawasi kupinda, because vanga vakavhara, hakuna ari kupindawo. Saka takazotadaro mbatadati what we did, takangoti during the show tichivatengerawo madrinks marefreshments, kuti vangofunga kuti all is well. Then takatofosekedza kuti tipedze show zuva rabuda, kuti wadzoti hatina kwatichakwanisa kuenda nemi, kwatochena takuenda kunext show, ndozvatakati hatozokuona itaita sei, tadzoka ndokubuda mandisipaka. So munotiwo kudii kune vechidiki vari muindustry mazuva vari kuzvitutumadza, tinoziva kuti masuperstars inoza variko masuperstars, but right now zvanyanya vamwe vachirwa vazvikudza kudidi ndozvazvinoitwa here muindustry, munotiwo kudii? Pride pabasa pese, ukaona ukanyanya kutungamidza pride,
inodonedza. I still remember the pride, the story of a jackal and a crow. Gungu, yes. Jackal. Gungu rakanga rakabata pisi yenyama riri muti. Jackal yaisakwanisa kuita sei kujambira kune gungu. Then yakafunga zano ndoita sei ndiwane pisi yenyama. Ndobva yatanga kurumbidza gungu rero. Une ruvara rwakanaka. Unoti black and white yako tasana kwakapfeka suti chichi. Exactly. But chinhu chandonyanya kufarira pauri kana wakuimba rwiyo rwako rwero. Ndonakirwa zvikuru. Zvekuti ukagona kundiimbira nditombotamba hangu ndiri pano pasi. Aiziva kuti gungu rakabata nyama nemuromo. Saka parakatanga kushama kuti riti zvaroita zviye ndopakadonha pisi yenyama. Jackal picked the piece ndobva yaenda zvaro apedza. Saka pride yegungu yekuti yanga yarumbidzwa ikaita pride chichichi. Yes. Zvakabva zvapera because it lost. I think it's a lesson kune vanhu vazhinji zvamataura izvo. Story iyo inofanira kudzidzise vechidiki vese vari mumabhizinesi akasiyana-siyana, mumusic, vari zvakangosiyana-siyana. Inobata pakakura iyoyo. Yes, because pride hausiwo unozvipa pride. Pane vanhu vanokususukidza kuti uve nepride. Very true. But hauzivi kuti mukususukidza vari kukusvitsa kupi. Pride yanambonaka. Asocialize nevanhu. Ndizvozvo. Ini paFacebook handitume munhu, handina munhu wandotuma pamaplatforms angu kuti anga achipindura mameseji angu. Nozvipindura ndega. Kana ndakatofonera kudayira foni yangu ndega. Zvakakosha. So looking back, mune chamunoregreta here kuti dai ndakadai zvimwewo ndiri pakadai muzuva ranhasi mumusic murwendo rwenyu rwemumanzi? Any regrets? Alright. Murwendo rwemusic pane nyaya iyoyo inondirwadza yekuti 2020 pane munhu anga andidedza kuIvory Coast kuti ndinoita show ikoko. Saka tatoita in advanced stage yekuronga, tatotumirwa mari dzese dzekuti ironge kuti titaseese zvese. Ndopakaita corona. Papa varwa mabhodha. And munhu iye had promised a lot of things to me. Anga andifonera akati ndoda kuti utaure kiti yakuda kuzoshandisa. Iwe ndoona kuti star performer. Ndoona performer. I was perform amongst other African artists. Yes. Saka zvinhu ndoda kuti utaure kiti yakuda kushandisa. Kana wataura kiti iyo uchipedza show ndio kutakura kiti iyo kuenda nayo. Wow. Umanaka. Saka I regret. Zvishwa panorwadza pakadai. So in 2020 you released your 7th album. You know, 2020. When I find out kuti ndozvo makaita recently, I was like, muchori mumu ndaifona makatokuita zvemusic. Aiwa, I'm there full time. Rinonzi chi album iri? Rainzi Mbama yeMambunge. Mbama yeMambunge. What does that mean? Kana richiti mambunge, chinhu chaunongodzorokana wasangana nacho usina kuronga. Kuti ndichasangana nechakati. Masanga, yes. Atori masanga. Mambunge masanga. Saka kampama kemambunge. Impama yaunongorohwa usina kutarisira kuti ucharohwa. Saka anga ari masanga taita kuvanhu. Wangosanganawo nazvo, yanga iri COVID. No, I understand. Kungoti nguva ndo dzaita shanje but zvisinei mashoko amakade kusiya kumhuri yeZimbabwe vari kutiona paFacebook, vari kumba, vari kuteerera, vari munzvimbo dzakasiyana. Ndiye kuti kudii pamusoro perwendo rwenyu kwamuri kubva nekwamuri kuenda? Right, kumhuri yeZimbabwe ndinokumbirisa zvangu. Tisati tataura kuti munhu uyu haachisiko. Ndakaona meseji iyo yawandisa yekuti Jose haachisiko, mwatotaura kuti akatofa. Saka ngaamboita tsvakurudzo. Tira nemaplatforms akawanda izvi ekuti paFacebook, ukaenda paFacebook unotsvaga unowana information, ukaenda pai unowana information. Ngavanyatsotsvagurudza vatange vawana information yakakwana kuti vakwanise kuziva kuti zvinhu zvakamira sei. Then taikumbirawo futi kuti music kana ine handisikurudzira kukombewa nemunhu kana ndichiridza music yangu ndoiti Mbama music although iri sungura. Ndoiti Mbama music.
ndoda kuonekwa saJoseph Garakara kwete kuonekwa saanybody else. Yes. Kana ndabudisa music yangu ndakombewa noumwe muimbi kunzi haasvike pananingi hazvisiri izvo zvodai vanhu vemuZimbabwe tasiyana nazvo. Ndikatarisa nguva yana Simon Chimbetu, vana Oliver Mutukudzi, vana Dembo, kwakusina munhu aikombeya amwe munhu nomumwe munhu, vaingotambira zvaitwa nemuimbi vofamba nazvo saizvo. Saka ndozvandaikumbirisa kuti muimbi wega wega akazvimirira ega, haasi kuitira kucompetition. Ameno kana variko vakadaro vari mucompetition. Ini zvangu handimo mucompetition. Mashoko akanaka amataura baba Joseph Garakara. Zvino vateereri nevamwe mafanzi enyu vangade kuzokubatai vanokubatai papi? Right, paFacebook Joseph Garakara ndiripo. Koita paInstagram ndiripo futi Joseph Garakara. Then paWhatsApp ndinoshandisa +263 715 521 060. Tinotenda zvikuru baba Garakara nenguva yamatora kutaura nesu pano pachirongwa pa on the spot. Aiwa neniwo ndotenda zvikuru. Ndinokutendai muri yeZimbabwe nekuteera nekuona zvakare paFacebook. Tichitaura pano nababa Joseph Garakara vembama express vamanga vachiudza tichitaura nawo pano. Idya banana hitmaker tambunzwa rwendo rwavo. Aiva vapenyu vari pano vamavaona havana kumbofa havasi mushakabvu. He's not the late but he's still living. So thank you so much for watching. You can follow us on our Facebook page Star FM and also my page DJ Ola 7 Kwanas tomirira pano yave news time.